Oyo, what's good YouTube? This is your boy Peter Sanders Dude. It's another day, another dollar. We out here in Fakos. As you can see, I'm not going to pango zanzi pa court. You feel me? And it's another day. Para bandira nkomo ngwa bana mwetu nkomo. Ndonzi Teovin. Para bana sister Mozan. Linaudo. Sanga ni couple bana pa aminoti ba tamba basketball kana netball kana ti handball or volleyball. Muri tane bana. Inashitamba netball. Mamjiro netball. Mujiro netball so daro. Oh, ko mamshite bana. Ana ndango support chimoko. Guys, a supportive boyfriend chiro muskara ari kutamba nyemba. Nongo ripo chiko supporta uchingoona zvikitwa sei zvikubva nekufamba kupi. Munotorwa netball so daro. Yeah, ndotamba ndiri pa center. Pa center. Do number 6. Number 7 number 12. Number 6. Ndimne mchimanya ground resemita sese. Kuwe mukoma mune bhora mutamba bhora mwenezi. Hayi ndanditamba bhora. Ndiri support awo zvangu. Okay. Yeah. So guys, mazinzgira mana panapa tine supportive girlfriend, a supportive boyfriend, ne supported girlfriend and guys, inini nangu andiwazorota musango yenyu because ndoita zvogadzira mavideos eYouTube and we do not couples exchanging phones for 60 seconds. Chida kuona kuti imimi sisa kutamba bhora hamusi kuchita here uye kuti vari kusapota musikana atamba bhora havasi kuchita here. Kana pada ari kuchitwa so zvapera. Totaura kuti kuchita kwese nekusatendeka parelationships kuva ropera 2025 unoyo. 2026 toda kuenda nevanhu vari single nevanhu vari straight vari kuziva zvavari kuita ndika. Saka zvandowanza kuti panapa ndinoda kutora foni yenyu nefoni yemukomana ndobva ndamabata muonbe kuno. Ngana mabata kuno, you feel me? Saka zvandobva ndaita manjika ndichapa imimi foni yemukomana wenyu. Maita go through phone. Mono kuti mukomana haasi kuchitana napaide rena chido nanani, you feel me? And then motsaka zvese ndichakudze ipapo. Kana pane zvamawana mamataura kuti tikuita sene relationship kana iri kupera bvapera. And then same kuno chapa kuti foni yemusikana toona kuti zviri kufamba sei zvipera sei. Saka medu takakupani foni. Utanga nemukomana. All right. So guys, another day, another dollar. Couples exchanging phones for 60 seconds. We're out here in Mufombi, Fakos, and it's another day, another dollar, another day to end this existing relationship. Since love doesn't exist in Zimbabwe, love exists in Zimbabwe. What do you think? Love exist. Exist. Once une munhu wako unodana naye iye achikudawo zviriko. Tiri papo out of 10 munhu wenyu munomuda zvakaita sei? 6. Munomuda 6? 6 out of 10. Muri wa 6 mudara? Man. Unoda munhu wako out of 10 munhu wako unomuda zvakaita sei? Aiwa nini wangu noisa pa 9. Pa 9. Alright. Ko tipa since I had 6 I had 9 andika. Tauro vunza out of 10 nomutrust zvakaita sei? 8%. Nomutrust 8% out of 100. Out of 100? 8%. Yeah, hectic. Kuyo. I nomutrust 75%. 75%. Yo, it seems like the love is coming from one side and the side is coming from one love. I don't even know what's happening. But, you know, we're about to find out what's happening. And Super Kubi Shinda Ushakanaka good. Name is sister. Chichakaro to me face. In fact, ndangango mdiro wangu masmata anorova. Wakomana trip. And swag anayo. One swag. Do you know the all right? You know the she? Amen. Kuma makada chicha makada machamagada chimu. Ndangoda muna ni moyo wakanaka. And ani respect. Muza nango. Yeah. Saka zonzi muziwe nziwe pero ari ndiye famba. Ameno ari kuona inini maonero awore it's okay. Hanzi makadi wa mune respect. Andika. Nyengoti maonero andase anosiyana. It is asonya utamsango wenyu sterek. Tirauro chitipinda chi mu main course angari ma status ani mambo restaurant kune ma status main course ne dessert andika tarauta tipinde chi mu main course dessert ndo yamchazorambana since abeno ndakutoona pasina anyways who am I to judge saka nesisa chiketo ndi musi relationship chi funga kwenyu maybe akachita oro kanda kuda mumwe ndakusamudawo so which means you are not even seeing future or marriage. No. Tungojola like. Age kungofa so time. Yo, it's hectic. What is sister we are jola. Mne makuru mangani? I'm 19. Okay. But ziribo pakujola. Sa. Ziribo ando age yacho. Toyenonzi mu prime macho nemo. Anditika yekujola. Saka matona mwari nani munobaya? Go. Muchiri pangu yeku. To cry in a Benz than matopi. Saba abuti matopi ndiye uye kana. No, I'm just saying. If I find something better, something chiri better. I'll go. Come you won't stay. Exactly. Come on, Muruti na runs. If I find someone, I would rather cry in a Bentley. Muruti. Zurwazi. Mimi muri papi so financially.
inini financially Ndikuzama-zama. ndikubaya graft njongonkwava uma streets Muhasila. iwahasila mongo handikunyeperi. Yo guys, what I know is kana usina mari muZimbabwe unongodyirwa and munhu anotongoenda, you feel me? plus nichidorukiswa musoro data hatengi so you have to find asitombozoravha kunani. exactly apa hatombobvunzi kuti data rabva chiro musoro anongoti nice hairstyle baby. exactly Hatombozodada kurukisa. kana nemiwo ndogarirawo zvakadaro. Yeah. It's hectic. Anyways, guys, I don't want to waste much of your time. Ish, you must share. But anyways, what I want you to do now is I want you to go through the phone, open the phone, go to WhatsApp, message my words. Open a WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, wherever. Kwa anako, phone up and stuff. Okay. Search 6. Muri safe. Ndiri safe. Amusi mufaro tsaka mwomo pachine nguwe rapa. Amuna. Alright, go and search nudes. Murupi we, mukumbira vamwe. Aiwa, ndikumbira wangu. Amukumbira wangu. Ndikumbira wangu. Handiti. Aiwa bo. Amuna chirimo. Amuna. Okay. Search I love you. Go search I love you. Ndiwe kamurukudza. Ndiwe. Chete. Hapana mungu ndiwe. Hapana mungu. Angosendrewo. Chimbochimboita go through the phone. Mboita go through the phone. Money, come outside, coming and stuff. Togi. Imbwa zvese zvakasiyana tsvaga imomo, feel me, look for everything zvakasiyana zvaangataure tundi zvese, you feel me. Anyways guys, another day, another dollar of couples exchange phones for 6 seconds. We out here and right now it's 39 past 17 and we're out here in Fombi. Making things happen, breaking relationship, Instagram, Facebook zvese zvakachena. Gallery check gallery nona kuona akaconnecta mumwe munhu ka it is the Bluetooth connected successfully. Check to see. Hey, zvese safe. Safe zvese. Akuna. Alright bro. Saka tipe kuno phone ndo phone ninja man. Saka panapa unlock phone. Panapa we going through we went through the first phone apana chiripo and takwenda through the second phone ya sister my brother. Mutambo ndiwo ngoma ndiyo go WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok kwese kunyaya WhatsApp muna bestie. Okay, mutu check after mumachati koko zvakasiyana. Okay, so go and search 6. Ko number za Denzi. Zikuchage ngoma. Denzi wachina number nani? Denzi wachina number nani? Ndi X. Ndi X. Ndosori padenga. Dzakatopinwa. Wona dzakatopinwa. But why is it girls you keep on talking to exes kana mchinga mani in relationship? Why like in personally I won't allow that. Anebofanda bvumira zvakadaro. Mu personal angu inini. Personally. My sister. Ndo watinge tichitoona kuti anotorukisa musoro wakati data wakati ande out ndi anotondiendesawo. X. So handina need yokuti ndisaite X pakadai. Sezvo munhu wangu asingandiitirewo. Wangu wona ndakatosave onzi tana dzaunosvikira wangu wonera. Wait. But what's up with this name? Wangu what is zero? Like nichimboitirawo my uncles vanobata phone yangu. So wanyotana dzaunosvikira. Exactly. Zvese wangu wonera. Apa go X aze kwa my love. Mira. My love yacho 3. My sister. Go through chat, pinam chat. Zevo kuiswa 3 my love ka. Guys, what made you break up na ex maramara nishi? Like akarora. Oh, so why didn't any munhu wacho? Akarora kare. Before, like he was my first cut. So okay. Atitango continue, game continue, you know. Oh, saka vakawaenda mainini uripo. Like ndiri my guru. My guru. Yeah, they should know. Mama Rozo my guru aripo. Ish, guys, munhu ako ex wake kana kudana na Denzi go and check unoona meguru ako uziva kuti meguru ariko and Denzi akutorukisa meguru musoro my brother. Ona ex anotara zvikuru ana bota wangu chikabota wangu. Chirega kudaro zvewe. Zvese wangu. Asi avagona kumirira nyika. Let's just say I'm not complaining. Munhu anotigutsana nezvaunazvo but aungashure zvawakapiwa. No, handitire. Chirwadza changu chiri ngochitraya but anzwisisi wangu. Guys, as you can see, this is a tough situation. It's another day, another dollar. Couples exchange phones for 6 seconds. We're out here in Fakos, we're out in Fombi, and we just break another relationship. As you can see, yatopera. I mean, no, didn't ask me. Okay, my brother, my own team is gonna cheat, and I stumble. My sister and I stumble. Alright, are you cheating on him?
handiskumbomuchita you are just continuing with the ex game continue exactly ndingokontinyawo anopa ronzwiso pana banguru anofanira kuunderstanda kuti kune angagara aripo before iye akauya mulife make iye arimo exactly hanzi my brother hanzi wakajoina team unofanira kungosvika tongocontinua netimu wakauya mulife iye arimo you feel me what are you saying nazo mukwanisa kukontinua ngoma nangu ndomuda munhu wangu saka uri kwazoda kuba munini ini aya notundikutira bamini asi akuti ane munhu wake wana chiri ane munhu wake afanira kungochinja unokwanisa ane munhu wake aya noti ane munhu wake afanira kusiyana nemunhu wake inini ndokwanisa I won't change myself just because of somebody angondichichinja ndite zvakati no hanzi ini wakwanisa kuchinjira mumwe munhu ndokuitira zvokuda no still I'm interested in my tour guys one you are short plus short kwese yes so wangu zotaura pavanhu izvo zvenewangu kandiblemewo pakadaro hanzi you can't blame me because they are short everywhere short height and short mama one the truth is just do your life man my sister so ime munhu if you are to compare munhu na ex wacho na denze uyu out of 10 mungamusepa chi ex mungamusepa chi this guy Delvin ndomiso pa 2 out of 10 ko ex 8 out of 10 yeah wangu pazhizi 2 out of 10 ne40 yandoisa ayo 2 out of 10 ne40 yandoisa wangu ifuti yoda watonosakana kumunda kana watorima mumwe wangu woza zvanogonawo it's fine but ore be honest with this guy mune kwamuda kuenda naye here this one kana kuti mungopusha time koma ngora imi muri serious zvakaita sene mwana kana marriage marriage he's just a time pusher arongopush your time yeah at least this episode is a bit interesting pakuti hatisi kuunesa nemunhu kuti atoze chokwadi aritaura zviubva pakati pemwoyo wake you feel me my brother anzi imi muri anzi pakupusha time imi ndimuda kudhipisa what do you think about this anzi iwo ndiwototodhipisa ndiwototopinda nemoyo isi pakupusha time kuna nini kana kana kuti chikuita kuti nini nditi ndomuda ndechekuti mugeto munhu wese anozondotema mwana saka wamwasikana kutya kunyare tonyaronza asisina munhu ko unokwanisa kungotsvaga kavamwe and you can still move on kutsvaga mumwe azviite mwangu my sister so uri kuti chi so do you think there's any chance kuti you can fix things and then atada zvekuzorora daakuona future do you think mungatozosettle makagasana makaita mhuri as for me hatisettle and anofanira kutongotsvaga mumwe pachine time kuti ndakamuwestera time yake it's nothing deep he's not that deep perera mandiri he's not that deep ndamboperera so anofanira kutsvaga mumwewo ndezvongokuchonwa anonzwa exactly so that's it mawan zvikurwadza maudzwa chokwadi ngoma hapana kunyeperwa kana kutendererwa kana kurwa pamunondo pamusasa kana pamusasa pamunondo kana pamusau kana pamango mangodzwa kuti inini ndiri pakumingla handisi pakudhipisa imi muda kudhipisa murumu what are you going to say what are you going to do with it because iye atoti inangu I just want to have fun rongo guys as jizika you should understand that if you get someone munhu adongoita someone who just want to have fun usadhipisa you feel me because dhipisa kuna mai vake inini ndira mai vake here ndira mai vake uona munhu ndakatosiya vanhu vamwe andeitodawo because of I think it's the best kutongodzokera kuvanhu vaitongoda because haasi kukuda hanzi unoda akude ona munhu taitoplana zvese pamwe chete shazi tere mwana tandakatomeka tese but ndakutaura zina basa utori pakanaimbwa what do you say on that handina hangu zvekutaura but zita remwana is not enough reason yekuti munhu angatonza ndatoagreea to marriage nezita no so what do you want to say a message I want to give to majensi kuti pane masneaky link munhu yekuti kana wangorowo nechikara and then muda wangojamisa zvema 2 minutes and then vanhu vada kudhipisa what do you want to say about them kana kuti uda kwauzoti chii I just want to say kwavari kuti it's better kuti vende kune mabesties avo than pamunhu waonenge akatoomera zvekudaro and asinga and what tipa nyaya dzemabesties papo what do you think about besties and as people we always have different views about besties let me start with the guy mkomangu what do you think about musikana ana bestie relationship
Hauna inonzi best. Havana inonzi best. Because so the you best won't allow your girl to have a best. Because the best atori close kune baby udarike iwe. So atotema mune. Andotema mune. Okay, get vunze msikana wacho. What do you think about best? Mabesti ari right cause imimi vakomana memusingakwanise kuafforda zvamunopa vasikana venyu tozoenda kune mabesti kanotitira zvese. So I consider mabesti than baby. So ana best ndovana tondowara I'm always there for you. Exactly. But vari kudyiwa vanhu they always be there for you even pa. Exactly. Don't mind. Chikuru ndaitirwa zvatinge nchida. Yo, guys, personally, unfortunately, we can't do anything about it. Pakuti musikana wakana na best, nyango kamurambidza at the end of the day anongoita futi best wacho ne and anongotengwa and anongodyiwa. You feel me? So what can we do to stop this best thing? You just can't stop my best thing, but kana muda utrayo yenyu munombozamone kuti musikana wako asaite zvanana best, but if you are willing kubuditsa mari yacho usanyanyoomera munhu wechikomana. Saka kuomera ndonokusema mabest. Exactly, like mukomana wangu akaomera inini hapana pancharamba ndinaye ka anondirukisa musoro ndoita unge munhu wekwa so you what do you expect in a relationship? What are your expectations in a relationship? What should a guy bring on the table? Chaunoti munhu akati wondokuda unotarisa chii kuti upinde mu relationship? Kunditengera data, kundirukisa musoro, if kunditengera like my matching outfits, okay. If he is willing, kanawo, but I consider data first. Data. Exactly. Okay, tiri papo, you watching now, what do you bring on the table? For my guy, ndongoriska zvakuda, like zvangoti akuda. Exactly, okay. I will. I'll provide. Yeah, it's hectic. It's happening live here in Zimbabwe. If you are not financially stable, unachoonojika. Hapana, enditara apatorina. Apa usatombozvinyepera hapana. You feel me? What do you think about guys vasina mota? Vasina mota? Ane motere? Uyu. Hana, anofamba nedza Adam. Toyota. Denza anofamba ne, what do you call it? Hilux. Shit. My brother, you are in the uri in competition na Messi uri mbuza. Just leave. Uri kubva ku Scotland mabiravira. Uida kutamba nemunhu ari kubhaka. Just leave the league. What are you going to do there? Where they are good. Zona akumba kana aneni ndini mukadzi wake kana ari ikoko ndiwo mukadzi wake. Ndiwo maiguru kuno. Exactly. Okay. So we don't know atiniya watamse dunguva. Ndakubvunza kuti my sister, what are you going to do with this young man? Okay. Ababa ndimuri kuchita, but we're not going to ask him kuti what are you going to do with you? Takubvunza imi muri kuchita, what are you going to do with this young man? I think kuti zvazvinzwira chokwadi nhasi anogona kudecide ega kuti zvonzvo achiri kundida, but if achiri kundida ini nangu I'm not interested in him zvokutoti zvekudzipisa ndizvongova zvonguva kungoisana nothing deep. My brother, hanzi nothing deep, you ndiwe kudhipisa. Iye ngangonzvisa iye chirakadzadhipisa anofana kungoziva uside kwake ndomu uside kwamwe nini. Yo, are you still willing? Because musikana uyu arutoti ye ari kumingla newe handika ari nguva redzonguva newe. At the same time musikana uyu ane ex yake yaanomingla naye, which means kuti ex yake ndi ex yake achadotsvago boyfriend yake type yake handika. So are you gonna be the third party in the relationship? Uchava uri willing here kuti I don't know man, I don't know. Kana tangodata for fun both. Yo, are you willing kuenda for fun yacho? Ufana zvinonditiremere but chabotry. Like if takanzira kudata for fun, no sex, you are just dating. Ngongoitira zvandoda zvese. Ndakuzoti enda like kwira mountain, you have to go just for the sake of kuda kudata nenhani. Boss yo wakapera wakadyiswa wakamudyisa. No handina. Ko wakazomudyisa? Meno utandazantoda chizungairwa. Nemukoma wangu makadyiswa makanyanya kunakirwa nesapatina zvakaita sezvekusva. Because chat, tell me if you're this guy, what are we going to do? Maybe that's love bro, maybe ameno, maybe ndo rwebofe kanoti ameno kanoti ndo rwebofe ameno zvofamba sei. Ayo rwebofu ndikukodzafe wangu andikunyepereka kana wasvika extend nandave nini yoti padem pangu inini ndatatodiska kuti vangu vakutozviziva wanze kuti chimoko ende padem naitosvika ana moms zvese vanotozviziva, so notozongomiswa just like that wangu mawani.
Anyways, guys, machines gira. We don't want to make this episode so long. My sister, okay, get tangeni kuno. Mati makuita sene munhu. Mango join omligi munhu. Akamujoina mligi. Amusikumsiya. Sikumsiya. Nomuda. Okay. Ngobva tongo wakadyiswa neni pavanhu. Chingotiwo zvirelationship yaperera pano full stop. Yo, my sister, are you still interested in this relationship? If there is money pamberi, I'll be still interested. Are you gonna put money in this relationship? Yeah, Ancheza. So I'm interested. Game continue. Exactly. Yeah, guys, it's another day, another dollar. Couples exchange phones for 6 seconds is happening here in Mfakos Mufombi. Kuno kuchikuno. Ku crash kutendai. Ku kutendai ndokuruika mashura akaroswa maboiled shuras ine zamani ndongo kutendai nekuuya kwamaita pa this episode. Mkoma wangu masimbisa nekuuya kwamaita. Sisterani. Mofamba zvakanaka. Andifonani. Fonake. Muri pamese? Yeah, I got better. Abo. Amanaka. Anyways, it's happening. Couples exchange phones for 6 seconds happening out here in Mufakos in Tendai. I don't know, man. So it means kuti kana usina mari hauchakwanise kudya. It means kana usina mota hauchakwanise kugwasa. Kana usina pauri kushanda, guys, I don't even know, man. Ndifano yakadyiswa kana kuti problem yake papi. I don't know, man. Look at them. Look, varadze cameraman, varadze. They're still unenge wanyanya kunagirwa nesapatina zvakaita sei unenge wanyanya guys unenge wanyanya kufadza madzimai afadza madzimai. It is it's another day like couple exchange phones for 6 seconds zvinonzwisa tsizi at least zvinofadza kana siri mpano wako kana mukomo wako you feel me kana zvonakidza kana siri hanzvadzi yako kana sister yako amen I don't know. Anyways, do what you doing best and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Press Magara. Don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Don't forget to subscribe to my cameraman's channel. I'm gonna collaborate it on this post. Make sure you support, make sure you do whatever you can do best. If you want more episodes, just let me know, guys. I think I'm gonna do a last episode of this couple exchange phones for 6 seconds or 2 of them, last of them. It's now time for me to leave this niche. And try to go because I feel like everyone angofunga ngobata camera angozvita just because I don't have money. Muchaona pachata imwe new niche yangu achatangotedzera futi. But anyways, no one owns this content, you feel me? But kana vari kuzvita zvekupenga, you feel me? Ameno muitiro vari kuzvita. But what I'm saying is I think after this episode ndichasiya zvema exchanging phones or ndichashuta 1 or 2 more of them and then I will do the last episode. The last episode is going to be a crazy episode. So make sure you like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Let me know if I should quit this and bring new niche. Do what you're doing best and I'll keep doing what I'm doing best. My name is Press Magara.